siyai vanoite free once wawamanikidza ndo pavanozoita chi zvatisiri kuda. Saka easy life yacho because anenge achiona kuti ndikaita boyfriend ine mari ndikangosangana naye zviri nyore pane kuti ndishande ndimirire mwedzi kupera kwemwedzi ndozopiwa pay yangu. Hazvifanonge zviitike even amatuke ichiita asiri vari kungoita izvozvo even vanhu vakuru vari kuzviita but ini kuona kwangu kuona kwekuti ama2K vakatosiyana negeneration yanga iri kumashure because isusu pageneration yedu ana mai vedu vaitaura nesu vachitudza zvakanakira kungongori neunhu semwana kuti unofanira kunge une unhu unofanira kuzvibata so but ama2K because vari kurarama in a life I can say it's a liberal generation vari liberalized zvekuti hapana chavanotya to them life ingori ufanira kunge ichingonakidza iwewe zvekuti unhu hwako hwakamira sei vanhu vachakujaja sei to them hazvina basa iyo chavanongokoshesa chete ungoti chi inini chero zvandaita zviri kungodiwa nelife yangu. That's one thing. And imwe pressure yavangopanana pasocial media because mavanenge vari masocial circles avo pamafacebook groups wati vanenge vachiti vakaona mumwe munhu ataura naye kuti hey guys inini I have a boyfriend ari kundichengeta so iye ada kutoexperimentawo kuti aone kuti izvozvozvo zvacho zvekuve neboyfriend inomuchengeta zvinofamba sei. So that's the problem yema2K havachakoshesa unhu hwavo vangokoshesa kunakidzwa nelife yavo kunakidzwa I think nemandibata. Problem iripo kunyanya generation iriko yemazuva ano ama2K yava inawo yekuti vanoda zvinhu zvakapfava kuti life inombooma havangambozvinzwisise kana kuzvitambira vanoda zvinhu zviri nyore vanoda kurarama easy life. That's why vamwe vacho vari kupinda even mumadrugs imomo kana kuromba chaiko mukona kuti kuromba vana vadiki ndo vari kunyanya kuromba inawo yekuti havadi kuexperience zvinhu zvakaoma vanongoda zvinhu zviri nyore kwavari because anenge achiona kuti ndikaita boyfriend ine mari ndikangosangana naye zviri nyore pane kuti ndishande ndimirire mwedzi kupera kwemwedzi ndozopiwa pay yangu haakwanise kumirira inawo yekuda zvinhu zvakamufavira nguva dzese. Pamafungiro angu nemaonero angu ndeyekuti ongo dambudziko tingakasike kurinongedzera kuama 2000 asi ndinoona kuti zvakabvira kwatiri isusu vabereka ama 2000 nokuti tisu takabva tati vana vedu hatisi kuda kuti vakure mukuriro watakaita. Unovawo kuti isusu vabereki vedu vaisagamuchira zvinhu zvisina basa zvinofanana nekuti mwana haugoni kungotaura zvinhu zvisinganzwisisike kana zvinonyadzisa pamberi pevakuru. Saka iko zvinezvi inenge yangotaurwa ichirerutswa yoiswa kuslang kana kungotaura mumwe mutauro wekuti haukwanise kupatsanurika zvinonzwisisika. Mwana tozobvunza kuti zviri kunzi kudii noda kuti isusu tisangogamuchira zvese muvana. Nhau iri peyo ndeyekuti vana vedu isusu tisu tavavhiringidza pamaitiro avo. Dai isusu tatanga kudzoka isusu vakuru vana vabereka ama 2000 tagona kudzoka kuti isusu takamborerwa sei topinda nenzira idzodzo kuvana vedu hongu tine zvimwe zvatingabvise asi zvizhinji zvacho ndo zvatisvitsa patiri nhasi kuti tizogona kuti tinonongedza kuti taane generation iyi yema 2000 zvakabvawo kune imwe generation. Saka isusu ndiri kuona kuti tisu tasarira mashure tingati taleka mbichana mukutirena vana vedu tiri kuvarera zvisirizvo. Vakuru vaibva vati kumurerera mwana pamupimbiri zvinova zvekuti unongoti zvaitwa zvisirizvo unongorovera manje zvinhu zvisina basa. Ndo maonero andiri kuita. Tsika dzakuitwa neama 2000 zvakabva kupi? Aiwa kunze kwenyika because munomatite izvozvo kunze kwenyika South Africa, America ndomakandries acho yayo. Saka zvamunofunga kuti zvingaitwe kuti tidzokere isusu mumacultures edu semaZimbabweans? Hapana zvatingakwanise kuita because ndo zvatopo lifestyle iri kuchinja nekuchinja technology iri kuchinja vakubva vachinjawo neculture. Yeah, but vari kubva vatadza manje kuzoti vazowirirana nezvinenge zvichidiwa nevabereki vavo. Pamaonero enyu mimi kana muri kutaura kuti ndo zvinhu zvachinja zvako, are you trying to say maparents anofanira kuadopta tsika dzakuitwa nevana? Handisi maonero angu siyai vana vaite free because once wawamanikidza ndo pavanozoita chi zvatisiri kuda. Saka once aitawo free zviri nani. Mune muda kuti vasvike free pakusvika pakustika here
pakusvika pakufamba vakashama mari. Aiwa pakusitika apa aiwa hatisi kubvumira izvozvo. Madrugs ngavasiyane nawo zvishu, ngavasiyane nawo, but pakufamba wasina kupfekawo apa aiwa but zvechiwa ngawapfeke ubuzi kuzofamba wasina kupfeka manje hazvibude. Pamaonero enyu mukoma chii chamunofunga kuti chingaitwe kana kuti nehurumende kupedza dambudziko rekuti vanhu vambodzidziswa tsika dzaitwa kudhara, nekuti complain inenge ichibva kumaparents nevamwewo vakuru. Pamaonero enyu mimi maworkshop ngapaitwe maworkshop ekubatsira vapfana vachiri vadiki. Generation iyi haambostikada kuti asaina kwairi kuenda vari kuadoptawo mateknoloji ekunze kwenyika, but kwatiri kuenda chaiko hapana. Saka panoitwa tumaworkshop tekubatsira tumaorganization itotu ngatiite maworkshop bozi, ngatisangoite maorganization echikafu chete, maworkshop ekubatsira vana. Okay, lastly pane nyaya yekuti anzi mujolo yakunetse. What's your take on that one? Apa mangoti iri kunetsa munotaura kuti toita sei? Ndikubvunza kuti pamaonero enyu mimi nyaya yemujolo ichi munoiti iri right here kana kuti ine zvayakanakira nezvayakaipira pamaonero enyu, because rinyanyoitwa futi nevapfana venyu ava? Iri right pakuti munhu anenge ada kuwana experience exposure, but ine madisadvantage manje because vamwe vakawanda vanozoita kuzozviuraya through mujolo iwo vazorwadziswa zosvika pakuzviuraya. Saka tingoti ine zvese advantage nedisadvantage, because unowanawo zvakati wandei mumujolo imo nezvienderano kuti iwo wapinda uchida kuita sei. But zvinobhenefita here culture yedu sevanhu kana kuti watinoti ubuntu kana kuti chivanhu? Aiwa kwandiri zvinobhenefita because ndo patitaura kuti experience exposure handiwaona ndo pazvinopinda ipapo, singazoziva kune vamwe because munhu ane maonero ake. Ini naye ndo maonero angu aya. Makadiko sister? Ndiri right muri sei? Mushe topic yedu yatinayo nhasi pasocial issues tobvunza vanhu in terms nenyaya yeculture yedu, our culture, our heritage as Zimbabweans. Vamwe vanenge vachitaura kuti hanzi takushandisa a borrowed culture, tarasa tsika dzedu dzatinadzo. Takanangana nevana vazvarwa from the year 2000. Ini makazvarwa rini? Warini like when were you born? I think 2005. 2005. Saka ndimi vanhu vacho chaivo. Sister vamwana vanenge vachitaura kuti hanzi mimi vana vekuma 2000 mune dzimwe tsika dzamunoita dziri different kune vabereki. Ameno tingati is it a borrowed culture kana kuti ndo zvinhu zvakufambirana netime yatinayo mazuva ano? I think ndo zvinhu zvatoko mazuva ano, like you know munhu anogona kunzi namama wake nditro chakatovhatayo mama noti zvaizvezvi ndozoita panenda akura, like ndo zvako I think. Right. Yeah. So in terms of mujolo, dressing nezvimwe zvamunoita, ameno hanzi mazuva ano imimi vasikana vema 2000 munotoenda club munonwa wine, zvinobata mese here kana kuti kwangokungotaura kwevanhu? What's your take on that? For me hangu handiite izvozvo, like when I go to club and until end like I never go there, like ndongoitawo like zvongoendawo maybe ndonotenga shamdo yangu and then ndodzoka kumba, noti zvekuenda kune one tichinonwa and alright. Can we say as Zimbabweans takushandisa a borrowed culture pazvasiyana neunhu hwedu, kana kuti zvinhu zvakungofambiranawo netime kuti ndo time yatakurarama mazuva ano in terms of everything? I think ndo zvatoko inguva yacho, because ukatarisa kumashure kwakabva namambo edu nanagogo edu zvakatosiyana naizvezvi. Like you can see it for yourself, unozviona wandi. Wazvichaita nemupfeke zvavaipfeka kudhaya? Aiwa, for me hangu ndinopfeka, ini ndopfeka like long dress. Gogo wangu inini kumba kwenda watodi kundoona kana ndakapfeka kaguvha out, saka ndotopfeka zvavanenge vachida, even though katondoona ndiri panze nototi komadha ndewekupa. Alright, what's your take on vanopfeka kana kuti mabaika achifamba mutara? Handina hangu zvekutaura. I think havasi kutora broad culture ndo zvakutoenderana netime izvezvisi, like kudhara tingarambeka tichipfeka nhembe kubva kudhara, izvezvizvi generation inenge ichichinjawo, ndo zvazvatongova. But yeah, mabva mamhanya paissue yedressing, mamati kudhara vanhu vaipfeka nhembe.
kwakuri kudhara zvesure. Yes, we can agree on that, but for example vamwe vari kufamba vakapfeka mabhaika mutown, vanhu vanongopoint out ama 2000, vamwe vanofamba vakapfeka imwe dressing isingaiti. What's your take on that one? Ya zvemabhaika azvo zviri wrong, vanofanira kungopfekawo zviri decent zvakanaka, kwete kuti vakutofanira kufamba vakashama because vama 2K. Konya yemasleepover yemasleepover haiite futi, haisi ipapo amenoto vari kuzvikopa kupi. Nemadrugs, hanzvadzi dzenyu dziri kustika pamabridge mutown nekumageto kwavanogara uko. Also vanhu vanonge vangoti ama 2000. What's your take on that one? Yemadrugs hanzvadzi dzedu dziri kukanganisa singaite panyaya yemadrugs haisomborwaiti. Kana iri yavari kutorera kuti ama 2K vanofanira kuidrop because madrugs haaiti. Zvamunofunga kuti zvingaitwa kupedza matambudziko iwayo ndezvipi? Madrugs vanofanira kuti munhu wese avaona aine madrugs vanofanira kutresa nyaya iyoyo, vobata kubva kune atengesa neari kutengeserwa wacho neari kumashandisa wacho. Alright, ipapo ndapabata kwese ndakubata. The last part imwe iri kunyanyotaurwa nenyaya yeama 2000. Ama 2000 hanzi vari kuita multiple relationships, kana kuti zvemujolo, anenge ane 10 maboyfriends, mumwe vanenge vakawanda, vanenge vari mumarriage vacho vanenge vane maboyfriends as well, zvangofanana nevakomana vacho. The same thing applies. What's your take on that one? Is it a borrowed culture also, kana kuti zvinhu zvaako mazuva ano? Aiyo, it's a borrowed culture. Hazvifanira kunge zvichiitika. Even ama 2K ichiita asiri vari kungoita izvozvo, even vanhu vakuru vari kuzviita, but hazvisi right, hazvina kunaka. Pamaonero enyu mimi chingave chichikonzeresa zvinhu zvakadaro? Just on your view, kuti zvingave zvichikonzeresa? I think vanhu vari kuda mari because vanenge vachifunga kuti vakaita zvemujolo vanogona kuwana something, but hazvibhadhara. I don't know. Yeah, especially iri issue yema-drugs, it's one thing chatoraya, I would say a generation yakatofa through madrugs. Because unogona kutota samwe mwana wakakura naye kana muraini wangototaura kuti ane future iri nani, wotoona atotorwa nemadrugs. So I would attribute now yengirikini yemadrugs to now yekuti vana pamwe vana havasi kuenda kuchikoro, pamwe kusatenda kubasa, kushaya zvekuita. An idle mind, which in Greek Bible not an idle mind is the workshop of the devil. Saka ndoimwe yachona. And then vakomana vacho vari kufara. I would say ama 2K kana vari vakomana kuti ange anzi amumarriage, anenge akasika, saka anenge asati afara, saka anenge akuti anorega ndifare even ndiri mumarriage. And handingatarisa kuti mukomana wekuma from 2000 kusvika izvozvo ange anzi atoroora, anenge asati anyatso explore life yake. Saka paanozongopinda marriage, chaanongotanga kungofunga kuti handa kupedza kufara, rega ndidzokorodze kuita sei kufara, which is why vasingazoona their marriage. Okay, zvamunofunga kuti zvingaitwe kuti kupedza matambudziko ese vatataura nezvawo ndezvipi? I think tikada kutanga kudzokera maybe padrawing board, kudzokera paunhu hwedu hwekutoti kudhara isusu ana tete vedu vaitotiudzawo life, taigarana nasekuru, vakomana vaigarana nasekuru vavo vachiudzana kuti zvinhu zvinofanira kufamba so paupenyu. Saka tikadzokera padrawing board yekuchitowirirana mafamily matters, like vana ngavadzidziswe kukosha kwefamily, because ukawana munhu achibva from a united family anonzwisisa kukosha kwemarriage. Inini baba vangu namama vangu vaidanana zvisingaiti, saka that only inotondipa Anglican simba roti ndikoshese yangu marriage because of zvandaiona zvichiitwa nani nevabereki vangu. Saka vana vafanira kudzidza from their parents, kudanana kwemaparents avo, kudanana kwefamily, kuti family chii chinokosha pafamily, kunge une masiblings ako ari kubva mu a loving family zvinoaffecta mwana sei.
dambudziko iri tikada kunatsoritarisisa rakanatsobva kure chaiko, kwekuti kana tikada kuti titange kunatsoti kugara chaiko chaiko ka ndofunga tingabvire kure. Number 1, tinenge takunyanya kuwanzira kuminamato, kuti at least tikambobatana zvekuti tinamatire generation iyoyo, because itori generation yakatoita sei yakatokanganisika, the whole generation yekubva 2000. Saka inonyanyodara kuwandirwa kuminamato, number 1. Number 2, employment inocontributa zvayo, but unotoona kuti mweya wakatoita sei wakatoshata wakapinda muvana. Ndoti issue hombe ine chekuita nezvatakakoshesa sevanhu, ma-values. Takabva from the biblical, nzira yedu yanga iri biblical yekurarama nayo, tikada iyo nzira iri modern yakurumbira kudai. Nyaya hombe ine chekuita inini handinoti parenting gap. There's a parenting gap. Kureva kuti vabereki vedu havana kuvapo kuti vave vari paposition yekuti rairidza nzira yekurarama nayo as given by the Bible. So gap iroro nekuti vabereki vanga vari busy kutsvaga mari kuti mhuri ifare. Saka nyika yakaenda kumawere, kukaita mumwe akatidzidzisira vana vedu anova television, nawo kwane internet, ndiye akatidzidzisira vana vedu. Asi kune inonzi western hegemony kana kuti superpower iri represented naAmerica. You find vano exporta culture so that you identify with them more than you identify with yourselves, or even taking pride mukuti tiri vana veZimbabwe or an African. Saka iyo gap iroro rakavapo ndo raita kuti would look up to ma celebrity epa red carpet ku Hollywood ku America. Tarisai dressing yedu iri kungodudzira America. So hegemony yavo mukataisa kubvira nguva yatonga ana Alexander the Great or the Greek, vamwe vanomuti the Greek. Kubvira nguva iyoyo kune yainzi cultural imperialism, kureva kuti kuno exportwa culture so as to dilute ma local cultures. And then culture iyoyo kana ichinge yauya kazhinji inokuswededzera ekure kubvira kubva pama-values atakapiwa naMwari musiki wedu. So there are ma-values atakapiwa naMwari musiki wedu anobvira panguva Mozisi paakanyora the law, the Pentateuch. Saka imomo ndo matakaburitswa. Right now kwane inonzi popular culture as represented by music kunyanya nemafilms eku Hollywood. Saka ndo yataka-adapta culture iyoyo, ndo culture yatakurarama nayo. Saka ine ma-hairstyles evana vedu, kupfeka kwavanoita kwese kuri kududzira culture yokunze. Saka it's so easy now kuti kana kushuya dzidziso dzine chekuita neimmorality, kurasa hunhu zvakafanana nepremarital sex, nekuti kuHollywood zvinoratidzwa ana Justin Bieber vachita ma-affairs before makore emarriage. Saka zviri nyore kuzoni vari kuno kuvateedzere because ndo ma-role models ataakutedza ezvinezvi munguva inoyi. So ndo pane gap iroro. So the corrective measure is actually to go back kuma-values emusiki wedu. Totsvaga kuti musiki wedu aida kuti aende nesu kupi. Zvii zvatinofanirwa kutya kunyanya pamusoro pazvose is the fear of God. Ndo chinofanirwa kutanga pana zvose. Kana tikatya Mwari, you find zvoni zviri nyore kuti tive aligned nemutemo wake. So let's go back to our traditions and let's go back to the biblical way of living. Ndipo pane nyaya yese dai nguva yetitendera taizosvikira pakuti tinoexpanda tichitarisa kuti hegemony, colonialism haina kungogumira pakuti takapambwa physically, asi nemupfungwa mupfungwa kunyanya ndo matakabatwa. Saka zvatakabatwa mupfungwa, you find zvoni so easy now kuti vati control.
saka syllabus dzese dzekuchikoro nezvese unozoni pane zvinoda kuti zvichinjurudzwe to align to the principles that are set in the word of God. So yeah, for now this is what I can say, just in brief, since you have said it's a brief interview. But maybe when there's time and when you give me time, ample time, I can come with scriptural references that shows God's position to where we are. So the Bible says in John 10 verse 10, the thief comes to steal, kill and destroy. So now the devil uses deception. He uses deception. That's his greatest weapon, as highlighted kuna Revelations 12 should be verse 9. Kuti you will use deception. So what he steals how we see our world view. Muonero watinoita ndo waanoba. He comes to steal, kill and destroy. So as soon as we are looking at a generation destroyed nemutoriro nekambwa tudoro turukunwiwa utu. You know, premarital sex, you know, my sexual orgies, my parties, sex, my sex parties, they are happening in this day and age. Why? Because there was deception yaka export, especially with the superpowers. Kuti va influence vana vedu muraramiro wavachaita. Unozova destructive in the end. Because you take drugs today, you feel high. But in the end, those drugs will control you. And we will have mental health issues in the long run. So, you know, these are the challenges. And deception. So, like I said, to steal your world view, your values. What chicha unokoshesa mari again. Kwete upenyu wemunu. So, what we are seeing now is unokosheswa mari. So however muwandiro wandinoita mari iyoyo hauna basa because munarungoda mari. Nyangwe ikauya nepromiscuity, neprostitution, so long I have money. Ikauya nemashuga daddy, so long I have money in my pockets. You know, saka ndo challenge yataita mumwaka unoyo yema values akashonyororwa nekuda kwemuonero watakuita upenyu. Zvichinyanya kunge zvine influence, like I said, ye media, especially big news corporations. So maybe I'll wrap it up here, and then maybe we'll take it further on the next sessions or the next topics that you are going to come up with, so that we put proper input, unlike this Mandiju Mandrim Street.